Iwe eje yako ndo ere. Koza mabasa unobata mahombe. Kuita kundipedzera kundirelease stress kuti Ndaudza ndenda kusuwe. Papa, ndisuwa kwakuta sei. Kamusikana kako kekugeto ako. Kaya kana style kaya. Plus ndengu antombonakiri nako. Saka unorambira uchidzokera kumuna sina style. Ndingopedza time kana. Kwani ndakamboramba upedza time newe. Iwe atripana apa ndingotoita ngori busy. Wese pana mndara. Ngoti ngusingandizivi. Eka. Sake unokushida kuti tiyatukita ibaba kwaripo. Azvibude. Speaking of the devil. Devil? Ndara uya. Ndara uya. Antirikuona zvandandikudza zvazvo. Tingatisaiitire muno muda tienda kusitoru mukatoitira mazuva Iwe muno mutori nani uko kutori kuyesi manjo. Manje kutoita sei manje baba. Unondiona ndiri kusitting room. Nani kusitting room? Unoti chimanje usinoenda kuchikoro? Ndinoone kutamba. Muchisaka munhu. Mawana. Vyacho. Koiwe, weren't you dressed in school uniform? Yeah, I was, but I have a terrible headache. Oh, you have a headache? Okay. Let me just grab something from my office and I'll pass by the clinic and drop you there. Okay? It's not necessary. It's just a headache. I'll be fine. Come on. When one doesn't go to school because of a headache, that means it's a serious situation. Okay? Dad, it's just a headache. Ah, come on. Give me 2 minutes. I'll be there. Hello? Mr. Makoni, how are you, sir? Okay, sir. I hope you have good news for me. Good news, Aha! 2 days. My way. Zaita! Ah, wonderful. Thank you very much, Mr. Makoni. There's no need to thank me. Aiwa, magarwa boraga. Remember, we've got each other's backs. Exactly. And pretty soon you are going to be our honorable members. My way, Zang. Any other challenge, don't hesitate. I'll be only a phone call away. Ah, that's good. Thank you very, very much, sir. All right, bye-bye. Asibona vada kutotijera naizvozvo. Kuti tora kunge mapenzi chokwadi mumeeting yavanenge vachiti rural district council chii chakadaro ichocho. Handitoonda vakashtaura paya Meso. Kuti dziminda dzigadzedza asi dzokutembeka serekisi. Ndosaka ndakashaya kana shungu. Kana kutonyoresa zita rangu. Anambonyoresei? Vasikana, kana ndiniwo. Pane inini pandichadzura here 6 hectares dzese dzandakarima. Shuwa varatidza kuti havana kana hanya nembeu kana fertilizer yatakashandisa. Mari yacho anodzoserei? Kudzoserwa mari? Imi? Iona pfungwa dzikana izvozvo wakamira ipapo. Unodzoserwa chii apa? Green yakanaka kudai. Unodzoserwa mari yei? Iwe uchonzi wakarima zvisiri pamutemo. Aiwa. Unodzoserwa mari yechi unodzoserwa iyoyo. Munogara nyika ipi kumadzimai? Isusu hatina kuita zvinhu zvinyebera. Hatina kuita zvinhu zvemusoro wedu panyaya yeminda iyi. Makaita sei? Handiti MP ndiye akauya achiti nyoresai mazita muite zveminda iyi. Nguva ino yekambeni asikana. Kunoitwa zvese. Makazogara. Kambeni kunoitwa zvese. Manje ndiriniseni zvangu. Iye akarikoge haana kana bhoti rangu randichamura. Watogona kana watodaro. Hakuna zvakadaro. Ndiyo nzira yacho. Asikana ini zvandida kukudzai asikana zvokudai. Next time handinayoka ngativhoterei independent isina kana chainoita sei kwainozikanwa kana mukadzi. Ari mukadzi. Murikuzvinzwa nga. Nodzokusasetsa zvinhu zvemusangano izvi. Hapana bhemberwa zvinhu izvi. Ipapo ndikutofunga kuti baba Nyasha ndichauya ndichivaudza kuti munda wasodi. Amai mwana zvatodarika izvi. Dai mutori pamwe ka
matofunga zviri mberi Ndizvozvo? zvekutaura bati magadheni kwepaseri pedzimba pai kumaraini Zvitori nani? kwete zvemita inoswera yabhemba masikati machina izvo makuzodzuriswa Zviri kubhembwa zvese izvi. Zviri kubhembwa izvi. inda kuenda rega ndinomhanyira kubikira ari kudzoka Warait ofama warait tonana. Zvakaoma masikana zvenyika ino. Ai ndatopera simba nacho. Hapana kubhembwa uko. Kunei Megi. Chikomba chako chiri muchirongo. Chikomba changu inini? Alfred ka. Kuiwa bosha musika unge zvinonzi auziye munhu wako. Wakaudzwana nenyaya iyoyo. Zvinhu zvakaitwa rakacheka nyika. Zvinhu zvakaitwa munhu wese aripo, it's not a secret vasikana. Iwe kwatwazvionera kamukomana kajaya kari kutemwa dzinobva ropa uchipiwa magrosari. Zvinosvika vharirwa manje uchaita sei? Ndati wauda kuonesesa manje. Uri kuzvinzwa kamaika? Handitika? Ziya zvemumba mako. Siyana nezvokufefe zvemudzimba dzevanhu. Siyana nazvo. Ukatodaro soka hatisatowirirana. Ndatopedzera newe. Ungotaura zvese. Handisi kuda. Handisi kuda zvese izvozvo. Chindima ndokubatira bhegi. Ko kutonge munhu afirwa hanzi? Ndokutya ini. Kutyei, unongopinda kaungotaura nanesi kuti chii chiri kuitika. Thanks, Shanti. I know kuti ndandakakutsamwira but wauya neni anyway. It's okay, Promi. You're my best friend after all. And it's it. Saka handi, chipinda. Saka wane mazuva mangani uchibuda ropa muweti mako? 5 days. Okay. Pane zvimwe zvauri kunzwa here? Tiri kunzwa kurwadziwa negumbo nechepahiri ipapo nekumusana. Asi ndikubuda ropa rakawanda kudarika mamwe mazuva ese. Wanga wakutoziva here zvepabonde? I mean kuti, are you sexually active? How many partners have you had? True. Pamapartners ako ungaita idea kuti vangangodaro vane vamwe vanhu vanga vachisangana navo pabonde? Okay, ndoda kuti unditere titema urine sample tione kuti zvakamira sei. Sure thing. I wouldn't be here without your help. But now we have to make some special decisions and tough decisions. Mr. London, like I said, I'm always with you. Up until Masika Papa was staying Jaipa. Finish. So, our first point of business. Kupinda mukati my youth my youth. Exactly. What business do you have in my youth? It looks like you don't have any special idea about You know what you did already. What did I do? You know what you did. What did I do? You know what you did already. Yes, I know what I did. What I did was to get better than you. Yes. How much is he giving you? How much is he giving you? You are losing control of yourself. I'm telling you. Look, you're not going to get away with this. I promise you. It's going to catch up with you. You talk good yourself. You shall show you. Murusi faga matswa munhu wese ashitsva ari kuti uchazvioneyo ikakumanda kafa ndiwe muroyi wamudzwa zvataura we need to get rid of this unknown pest.